Hechino chiziviso chinokosha. Isu veVision Systems tinobatsira vanhu vane zvirwere zvakasiyana-siyana tichishandisa natural and organic supplements achipedza dambudziko renyu zvachose. Kana uri kusangana nedambudziko reBP isingadzike neshuga isingadzike kana kuti uchibayiwa ma-injections, tinawo mushonga unokwanisa kukubatsira. Tinobatsira zvekare vane macancer, vane ma-prostate disorders uye vane ma-STIs nezvakawanda. Kana muri kuda rubatsiro, ndibatei panhamba dzinoti 0787 230 632 kana kuti 0715 851 880. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi tauya nenhau inonzwisa tsitsi, nhau inoshungurudza, nhau yababa vakaenda kunoromba. Varomba kudaro vakazosvikira mukufa. Vakanoromba kune vanonzi Sekuru Chikukwa vekuChimani-mani. Kwese kwavanofamba vanoudzwa kuti mhepo iyi ibve mumhuri menyu. Tsvagai Sekuru Chikukwa, ndiye chete munhu anokwanisa kukubatsirai. Vafamba kwakawanda kwakasiyana-siyana asi hazvisi kubatsira. Naizvozvo ndo nhau yatinayo, munzwewo. Kana paine anoziva Sekuru Chikukwa, kana anoziva kwavari, kana ivo Sekuru Chikukwa vachizvinzwa, batsirai mhuri yashupika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Drumas Media. Ndauyawo paDrumas Media ndichitsvagawo rubatsiro maererano neupenyu huri kutinetsei, huri kuoma, huri kunetsa. Ndauya kuDrumas Media ndichikumbirawo kubetserwa kuudziwa kunogara sekuru vanonzi Sekuru Chikukwa. Sekuru ava vaigara mubhuku reChimani-mani, kuChimani-mani, vachigara mubhuku rekwaChikukwa. Sei ndichitsvaga sekuru? Sekuru mugore ra2008 ndakabatwa nemhepo. Mhepo iyi tikaenda kuna sekuru ivavo vachinzi ndivo vanga vari muridzi kwakatorwa chinhu nababa vangu inini. Taenda ikoko sekuru vaye vakatsanangura, vachitotsanangura vakati inini pachezvangu ndaisafanira kuzororwa kana kuita mwana muupenyu wangu kana kubata chinhu chinooneka. It was 2008. Iko zvino tave muna 2025. Ndane 43 years. Ndiri mukadzi ane 43 years. Handina mwana. Handina kutombobvira ndaita mwana zvimashuwa. Handina kutombobvira ndarorwa. Ndinozamawo kushanda apo neapo. Asi hakuna chandinacho chinooneka kuti ichi. Ndiri munhu anotoerengwa pane vamwe vanhu kutoti dzimwe shamwari dzangu dzinotondibvunzawo kuti nemashandiro unoitaya wai zvichidai. Ndosaka ndiri kutsvagawo Sekuru Chikukwa. Kwete kuti zvakapera ipapo 2008 yo Sekuru Chikukwa pavakataura izvozvo handizivi kwaifanirwa kubhadharwa kuchiitwa sei. Munongoziva zvemafamilies zvinonetsa. Saka havana kuzobhadharwa. Inani zvitorao serious ipapo 2008 vachiti ndaisazororwa, handiti mwana, handinozvitora serious. Okay, hazvina kubata inini ndega. Hanzvadzi dzangu kune umwe wa81 haana mwana, akatoroora kanoverengeka, haana kubvira aita mwana. Kune umwe wa86 haana mwana, akatoroora futi kanoverengeka, upenyu hwake hwakatooma. Munhu uyu anongodhakwa, munhu uyu asingatombozivi kuti life chii zviri kuenda nekupi. Muri yeZimbabwe takumbirawo kubatsirwa kutsvaga vanonzi Sekuru Chikukwa vaiwanikwa mubhuku kuChimani-mani, mubhuku rekwaChikukwa, asi sekuru vaishandisa chiwano. Asi ini ndinonamata masowe. Ipapo muna 2008 ndaive ndatowa munhu
aitopinda masowe nenyaya yekuti pese pandaifamba ndaitogona kunzwa kuti iwewe hautororwi, hauiti mwana, kune mhepo yemumusha menyu mawakaberekwa yakagadzikwa pauri zvokuti upenyu hwako huchange husingafambi zvakanaka. Saka iyoyo 2008 ndichitobatwa nemhepo iyi ndanga ndave kutopinda masowe. Nanhasi ndiri munhu yanotopinda masowe. Nanhasi ndiri munhu yanotopinda masowe. Ndichipinda masowe kudaro, maprofita vachitaura vanoti endai kuchimani-mani munosunungurwa mhiko dzakasungwa ikoko kuna sekuru ivavo nababa venyu kuti upenyu hwenyu huome. Ndazama muri weZimbabwe, ndazama kutsvaga sekuru handiwa vanhu. Sekuru wandakapedzera kuona 2008 ndabatwa nemhepo iyo, iko zvino 43 years. Ndiri mukadzi ane 43 years, mwana handina kutombobvira ndarurwa. Hakuna changu chandinoti ichi chinobatika. Chero ndikatenga property inotodisappear. Chero ndikatoti ndiri kuita chakati zvinongoperera munzira. Chero ndikatoti ndiri kuita relationship hakuna kwazvinoenda. Saka ndanga ndichikumbirawo muri weZimbabwe mutibatsirewo kuti mutiudzewo kuna sekuru ava vainzi sekuru Chikukwa. Baba vangu inini havachisipo, vakatoshaya. Asi ndichinzwa ini ndaive ndisipo hangu pavakashaya. Ndichinzwa vanonzi vakashaya pacho, vanonzi vakatodana vanhu kudeedza femiri kuti uyai ndikuudzei, vakavatsanangura. Asi munongozivawo kamumafemirizo kuti vanhu havana kubatana kuti tiite chimwe chete. Ipava kuti nditi ndiri kuvatsvaga inini nemabrothers angu ari 2, nekuti ini kumusha kwandakatoberekwa ndakutotya kuenda ikoko nekuti ndakutodanwa nemazita kunzi uyo asina mwana oro uyo akaripirwa mhepo yemumusha, nekuti zvakaoma muri weZimbabwe kuti unosvika 43 years usina kana mwana. Vezera rangu vati vane vana, vamwe vakatoroorwa. Ina handina kana kuroorwa, handina kana mwana. Hazvisiri izvo chete zviri kunetsa muupenyu hwangu. Kana ndakarara zvezvo ndinorota zvinhu zvakawandisa, asi zvinhu zvacho hazvina direction. One, ndinorota ndichifamba munzvimbo dzandisingazivi. Ndafamba munzvimbo dzandisingazivi ndinorasika. Pandinotomuka pacho ndinotogona kutoita confuse yokutadza kuziva kuti ndiri kupi. Ndinorota ndichirara nemurume wacho handimuzivi. Idzi tsananguro ndagara ndinadzo kumasowe. Chero wekumasowe vakati batanai mugadzire iyi mhepo iyi ndiwo tigone kunopera, nekuti tikaramba tichiitira munamato tinoitira munamato yotonhora yosimuka futi, yotonhora yosimuka futi. Izvozvo ndinozvitenda nokuti sometimes kana ndikaitirwa munamato inogona kuti ndotombofira kuti maybe hatoenda, asi musi wainodzoka pazvinotanga pazvinondibata ndotoona kuti hazvina kutombopera. Saka vekumasowe vakati endai ikoko munoripa, mugadzirise nyaya idzi kuti dzinatse kupera. Hanzvadzi yangu zvekare kuchechi kwaanonamata chechi yechipostori futi akaudzwa kuchechi kwaanonamata kuti endai kunzvimbo yechimani-mani kuchipinge munoripa sekuru ari ikoko, musunungugwe, mugonewo kuita mhuri dzenyu. Asi munongozivawo zvefemiri. Sekuenderese nangu handisisina munhu anondifarira mufemiri, nekuti ndoramba ndichipusha kuti wedwe ngatigadzirisei kamhepo iyi ipere tigonewo vamwe kuroorwa tiite vana. Munoziva mufemiri zvinosiyana, vamwe tine maproblems ekuwanda. Iwe ndiwo unenge wakadeketerwa mhepo, vamwe vanenge vane dzimba dzavo, vane vana vavo. Chero vakaona maproblems asi vari kuvarume vavo, vane vana vavo. Iwe usina kana chinonzi mwana, uri age of 43, usina kana kutombororwa. Zvinorwadza muri weZimbabwe. Ndakumbirisawo hangu, handisi kuti sekuru avo vakashata, havana kushata, zvakaitwawo. Asi isisu sevana sekuru takumbirisa. Kana mukainzwa audio yangu tanga tichikumbirawo kuti tikuonei sekuru, tikubhadhare kana kuri kubhadhara.
tibate vedu sekuru hatizi vedu vanhu vane mari asi ndanga ndichikumbirisawo nekuti upenyu hapana chiri kufamba, hapana chiri kutombofamba. Ini ndazama chero hapana chiri kufamba, hapana. Ipapa ndiri munhu yanga achibatwa nemhepo iyoyo, ndichibatwa nemhepo iyoyo kune mumwe munhu wefemiri akabva apo ndatozvishingisa ndichiti sezvo ndoda kugadzirisa mhepo iyi regai nditsvage mari nekuti ndiri kunyanya kutambura nemai mabrothers hangu. Kwobva kwaita umwe munhu wefemiri akabatiswa mari yandanga ndatsvaga ndichiti ndinogadzirisa mhepo iyi. Munhu wefemiri iyoyo hatichatotaudzana nenyaya yekuti mari iyoyo yakabva yatonyura. Ndo zvinongoitika muupenyu hwangu, chero munhu akave close zvakaita sei ndikangoti ndiite chinhu topedzisa tisaurirane chinhu chiya tochitora zvotodisappear zvakadaro. Saka ndachikumbira muri Zimbabwe, ndachema ndakumbirawo zvakangoma kuti mufemiri ndiye ndichifunga kuti femiri chamirawo neni nemabrothers angu kutaridika kuti waitakura so vana hatina, oro vanhu vanotoziva kuti chii chakaitika asi hakuna munhu anosimudza musoro kuti uyai tifambei tigadzirise nyaya yemuwo nefemiri yenyu muroro, kana kuti mabrothers angu aitawo vana aitawo misha yavo. Hapana, inini wacho ndiri ndichitokumbira mabrothers angu kuti wendokumbirawo nabhudhi wangu ngatifambire nyaya tinosvika rini takadai, asi zvakatooma. Apona hanzvadzi dzangu dzinogara kumusha havatomborinawo chavainacho. Ini ndinde ndichitozamawo apa mhepo yacho ikatibata ndinde ndisingakwanisawo kuti nditsvage mari kuti tiunganidze tionawo kuti todini. Saka ndanga ndichikumbirawo muri Zimbabwe anenge achiziva kunogara vanonzi sekuru Chikukwa, vaigara mubhuku rekwachikukwa kuri kunzvimbo yechimanimani. Kana kuti ndakanganisa kuti vainzi sekuru Chikukwa handizivi, asi sekuru vava vaigara mubhuku rekwachikukwa asi vachibatsira pachivanhu, asi vachizorombesa. Ndanga ndichikumbirawo muri Zimbabwe kana kune anozivawo kwavari, kana kuti ivo vachinzivawo oti yangu sekuru ndachema, ndanga ndichikumbirawo hangu kuti tiuye titaurirane nekuti upenyu hausi kufamba. Ini hakuna chinobatika chandinacho chandingati ndakatozotengawo ichi, chero femili chaiyo kuti nditi kuchina munhu anotondifara nekuti ndiri munhu anongogara chingoti wedu wemadi utibatsirawo kuti tiise musoro pamwe chete tigadzirise nyaya iyi, vamwe tigonawo kuita chakanaka. Ndotopedzisira ndotoisirwa maaudios ekutosekwa kunzi ndosaka wakapiwa zvikwambo zvemumusha nezvimwe zvinyowani zvakauya zvakapiwa iwewe hauroorwa hauiti musha wamwe takaroorwa. Apo unenge uchiudzwa nemunhu wemufemiri, zvinorwadza sei muri yeZimbabwe. Ndinonzwa kuremerwa, ndinonzwa kubatikana ndikatarisa hanzvadzi dzangu ya81 haina kana mwana, atova munhu atokura ane mukadzi wake umwe akaroora wake, asi zvinongorwadza. Imwe hanzvadzi yangu futi wa86 aiye zvakatooma, zvakatoomesesa, hakuna chainacho. Mukadzi haana, chero akaitawo zvaanoita achiti dai aitawo chakanaka hakuna. Inini wacho ndinozama ndazama muri Zimbabwe kuitawo kutsvagawo mari, chero ndikaitsvaga mhepo yacho ikangobata ndikamhanya ndonoedza kunoshandirwa ndotoryiwa mari iyo yose yomboita kunge yapera, ndotangazve pandongobata mari yotangazve. Ndakumbira mune Zimbabwe, ndakumbira ndibetserewo vanenge vachiziva kuna sekuru Chikukwa vaivanikwa mubhuku rekwachikukwa kuri kunzvimbo yechimanimani. Sekuru avo ndakapedzisira kuvaona 2008 ndaive ndichiri mudiki ndisati ndautombonzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei, chii chiri kuitika, zvazodii, handisati ndava kunzwisisa. Asi iko zvinezvi ndakura, tsananguro dziya dzakwataurwa ikoko ndakagara ndakadzibata kuti pakanzi ndaisafanirwa kuzoroorwa, ndaigona kunoripiswa chikwambo ikoko. Ndina kuzvinzwisisa nokuti ndandichiri mudiki, asi iko zvinezvi ndakura ndakuzvinzwisisa kuti zviya zvaive zvizvo zvechokwadi nekuti iko zvino am 43, mwana handina, imba handina, handina chandinacho. Ndiri munhu anotovavarirawo upenyu zvinoita vamwe vanhu. Ndakumbira munhu yeZimbabwe anenge aine information yekuti sekuru ava vanovanikwa kupi, vave kugara kupi, nekuti ndichitsvagidza kunonzi nzvimbo iyoyo yakanaya mvura, saka vanhu vakatama.
ndakumbira mhuri yezimbabwe anenge aine information ndokumbirawo kuti andiisirawo kudrumas media taking you to another level. Ini ndiri munhu asina vabereki, baba vangu vakatozosvikawo pakufa, mai vangu vakatofawo, nditoriwo nherera, handina kana munhu kuti ndingati weduwe ndimirewo neni, zvinhu zviri kutondinetsa, zvinhu zvekuti ndotozvimira ndichiedza kwadzisa nyaya ndinitone mabrothers angu zvekutoti vamwe vafemiri vautongosiya zvakadaro, but zvakangoma weduwe kufawo usitangana mwana uchingonzi aibatwa nemhepo yemusha. Iyi mhepo haisi kuti yakatanga kubata neni kutobata inini mumusha maidu mandinoberekwa inini. Iyi mhepo yakatobata vanhu vakawanda, endi munhu wese aibatwa nemhepo iyi aitofa. Indotenda hangu Jehovha nekumaswe kwandinoenda kuti mhepo iyi yakandibata kubva 2008 kusvika nanhasi inondibata siku nesikati, asi ndichiripo nekuti vanhu vakawanda vakabatwa nemhepo iyi mumusha mandoberekwa, mufemiri iyo yandinoberekwa vakafa, vakatofa. Haisi nyaya yekuti ndingati nyaya yekuti ndezvemusoro wangu, mufemiri vanotozviziva kuti zviriko, asi vanhu havana basa nazvo. Ndarwadziwa hangu mhuri yeZimbabwe, ndaichikumbira kuti mutibetserewo kuti wanisa kunogara sekuru Chikukwa, vaigara mukure kwaChikukwa kuri kudunhu reChimani-mani. Ndakumbira sekuru havana havo kutitadzira. Ndiyo nhau yatanga tinayo mhuri yeZimbabwe. Tongai tinzwe veduwe mhuri inoda rubatsiro. Kana paine anoziva kuna sekuru Chikukwa, veduwe vabatsirei mhuri iyi ibatsirikane. Andrew Neshamba ndo zita rangu, ndo madaidzirwo andinoitwa nevanondiziva. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvatakakuchengeterai, asi musakanganwika kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. No.